Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashi, ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinogarawo kuHighfield asi ndinoshanda as a security guard, ndinogadha kumayadi. Saka ndinoenda kubasa hangu nekudzoka nebhasikoro rangu sezvo mari dzatinowana dzinenge dziri shoma. Saka ndinowanzokushandisa hangu bhasikoro rangu. Zvakazoitika mainge muri muna July, ndine umwe murume uyo wandakasangana naye apo pandainge ndichibva kubasa. Ainge ari makuseniseni. Musi wacho iwoyo ndakakasika kuchaisa nekuti ndainge ndine dzimwe dzandainge ndichida kumhanyisa, so ndakatoita zvokutotizawo basa kuma 4:30 kuti ndinge ndichikasika kuzosvika pamba, nekuti nemudzimai wangu kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda zvekuma 6:30. Saka ndakazoti ndiri murodi ndichidzokera kumba, ndopandakabva ndachizosangana neumwewo murume ainge achidhiraivha motikari yake yainge yakanaka, yainge iri Benz yeBlack. Saka akabva achizomisa motikari yake, akatanga achandibvunza madirections. Akandiudza kuti iye ainge asiri mugari wemuHarare, ainge achindinyepera hake. Akanditi ndiko kainge kari kekutanga kupindawo muHarare, ainge achibva kuBulawayo, saka ainge achida madirections ekuenda kuBorodale. Ndakatomubvunza kuti kwamuna here map, kushandisa map yepafoni, nekuti nekwatiri kuno kunyange ndikakupai madirections munokwanisa kuzorasika unless kana ndikakupai madirections ekuti muge muchipinda muHarare muCBD, then kana mava mutown muzofamba muchibvunza vanhu madirections. But kana muine phone, sezvo ndokuna muine phone, motongoita zvokushandisa map. Saka akanditi yawo wagona ukatondiudza kuti ndinge ndichishandisa map, ndanga ndatokanganwa. Saka asati asimudza motikari yake kuti ange achizoenda, akabva achizoti kwandiri, thank you very much, chitora mari iyi yandikuda kukupa, it is more like a blessing. Saka akabva achizondipa $30 nekuti ndainge ndamupa madirections zvekare nekuzomuudza kuti ange achizoshandisa map. Saka akabva achizoenda, ndikatofara kuti ndainge ndatowanawo $30. Saka ndakazoti ndasvika kumba, ndipo apo pandakabva ndachizoratidza mukadzi mari. Apa mumbawo mainge musitorinawo chikafu, takabva tachizotoshandisa kamari kako kutotengawo chikafu mumba. Then the following day ndakabva ndachizosangana naye, akabva achizondipa bhegi. Ringori bhegi rekuchikoro, remwana wechikoro, rainge ritori nemabhuku, asi mabhuku awo ainge arimo even though ainge akatokavhiwa but asina kunyorwa zita, uye zvekare mabhuku acho ose haana chakanyorwa mukati mawo, zvekare nematextbook. Saka andipa bhegi iroro, akabva achizonditi ainge achida kuti ndinge ndichizorirasa mutown muHarare muCBD. Ndakagamuchira bhegi, ndokubva achizondipa $60 musi iwoyo, mushure mekunge ndagamuchira bhegi. Ndakabva ndachizorirasa mutown. The following day zvekare takasangana pasame spot. Mukoma Nashi, zvinhu izvi zvinoitika ka3 each and every week. Ndiri kusangana naye mundara uyu, and each and every time patiri kusangana mari yacho iri kuramba ichingowedzera. Saka wiki rinori so far andipa bhegi ka1 kuti ndinge ndichienda kunorirasa zvekare muHarare mutown muCBD. Akandipa mari inokwana iyo kuita $400. Saka ndakamubvunza ndikati, nhai mukuru, sei muchindipa bhegi rekuti ndinge ndichienda kunorasa mutown muchindipa mari zvekare yakawanda kudai? Imhiko here? chii chiri kuitika? Saka haana kuda kundipindura, akangonditi, are you happy nemari yandiri kukupa? Ndikati hongu. Saka murume uyu shona hake anogona but
haanyatsokuigona, anotaura nechirungu, tinotokomuniketa nechirungu nekuti iye rurimi rwake rwaamai indebele ndiyo yaanotaura. Saka anondipa bhegi rinenge riine mabhuku awa anenge asina kumbowanda mukoma. Munokwanisa kungoita maybe counter book 1, exercise book 1, then munenge muine rimwe bhuku rinenge ririmo zvekare. Saka bhegi ndo rinenge riri nyowani. Pose paanondipa zvinhu zvekuti ndige ndichinorasa, bhegi rinenge riri nyowani ende rinenge richiri kutonhuhwirira unyowani hwekutoti rakatobva mukutotengwa the previous day. Saka handizivi kuti ndoitawo sei. Mukadzi wangu ari kundikurudzira kuti ndirambe ndichingotora bhegi kubva kwaari murume uyu ndichienda ndichinorasa bhegi iroro mutauni. Sofa kamari katava nako mumba tatova ne$1,300 iri mari iyo yataunganidza, mari yandakapiwa naye murume uyu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma. Hanzi ndiri kupiwa bag each and every day, hanzi ka 3 per week apa each and every time pandiri kupiwa bag iroro, hanzi mari yacho iri kuramba ichingowedzera. Strange things they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko uchitupa changu. Idiniwo ndiri murume uye zvakare zita rangu muchanditi Blessing, not his real name. Ndakaberekerwa ndikakurira kwaMutare, but iko zvinozvi ndava kugara hangu kumasvingo, even though ndichishanda ndiri munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Saka mukukura kwedu sekuru nevabereki, ndingangoti dzinza rose vainge vaine maorchard avo avainge vainawo, and business iri remaorchard vainge vachirima michero yakasiyana siyana yakaita semengo, maavocado, but kunyanya miti yemimengo. Zvose izvi zvakatanga nasekuru, ndivo vakatanga business racho. Asi miti iyoyo mukomanashe yaidiridzirwa neropa revanhu vanenge vabva mukupondewa. Sekuru vangu vaitopota vachienda kunotora ropa revanhu vanenge vakapondewa kuMozambique, uye zvekare pamba painge paine mugodhi. Vaiti kana kuri kunzi business kana risingafambi, kunyangwe vabereki vangu vaitopota vachitotituma nengoro kuti tinge tichienda kunochera mvura pamba pasekuru, nekuti vabereki vangu vainge vakavakira somewhere else but in the same village. Taitoenda totonochera mvura pamba painge paine mugodhi. Saka mumugodhi umu business right kana risingafambi, sekuru vangu vaienda vobva vachizonotora ropa, vainonopiwa ropa nen'anga yavo yekuMozambique, ende vaipiwa zvekare nematumbu emunhu uyo anenge akabva mukuurawa, then vobva vachizotora mabody parts ake. Asi sekuru vangu vaitora matumbu ake. Saka vaiti kana vatora matumbu ake vaizodzoka nawo kuZimbabwe, vaibva vachizokandira matumbu iwawo mumugodhi, moita 7 days musingachere mvura mumugodhi imomo. Then after 7 days ndipo pamaizochera mvura mumugodhi, mobva machizotanga kudiridzira miti. Saka maiti muchingopedza kudiridzira muti wekupedzisira mukoma, maorders aitotanga kutopinda. Pamba pedu paitouya zvimotikari zvaibva mutauni maMutare, vanhu vachiuya kuzohodha mengo idzo dzavaizoendesa kuHarare. Saka vabereki vangu ivo kunyangwe vainge vasina kuromba, but zvose zvavainge vachiita
zvainge zvakatangira pakuromba kwainge wakaita sekuru. Saka sekuru vangu vakarwa hondo. Mukurwa kwavakaita hondo vakazotora mishonga yavakatora kuMozambique. Hondo yakati yapera, sekuru vangu vakabva vachizotanga kuita zvekurima, ndokubva vachizotanga kaochard kavo, vakadyara miti yemimango nemiti yeavocado, vakatanga kutengesa michero. Saka vakazobata contract kune vamwe varungu avo vakazouya kuvhileji kwedu. Vauya vakaona kuti orchard yasekuru vainge vaine orchard yakanaka kwazvo, asi kwete sekuru voga, vanhu vazhinji vemuvhillage vainge vachiitawo business iroro. In fact, sekuru vangu zvinonzi vakatoba idea iyoyo kubva kune umwe murume uyo wavanonzi vakazourayisa. Ndiye akatanga nayo idea yekudyara miti achiti ndoda kuita orchard yangu zviri professional, nekuti ainge achida kuzotengesa michero yacho kunana Mozambique. Asi sekuru vangu vakabva vachizoba idea yacho iyoyo. Mushure mekunge vaba idea ndopa vakabva vachizoshandisa mishonga yavo vakauraya murume iyeye. Sekuru vangu havana kuzongoshandisira murume iyeye ari ega, but munhu wose wemuvhillage vakamushandisira mushonga wekuti kusazowana anozobudirira kuvadarika. Saka kuvhillage uko kwatinobva, dzinza redu Mukoma ndiwo vanhu vane mari. Of course havasi vose vachiri kuita zvemaorchard, vamwe vava kuita zvegoridhe nemadiamonds, but dzinza redu ndisu tega tine mari kudarika vamwe vanhu vose. Saka sekuru vangu ndo zvavainge vachiita, vaenda vachinotenga mabody parts evanhu, matumbu chete ndiwo avainge vachingotenga anenge abviswa pamunhu anenge aurawa, zvobva zvachizokandwa mumugodhi. Saka sekuru vangu vakazobata maketi yekuPortugal. Saka sekuru zvavaita, kwaiva nevarungu avo vaiuya. Varungu ava vaiuya kuzotenga mango. Vaiti kana vatenga mango kubva kuna sekuru, mango idzi dzaizoendeswa kuMozambique. Varungu ivavo vaizodziomesa, dzinotengeswa kuEurope as dried mangoes. Saka dzaiti kana dzobuda muAfrica dzichienda kuPortugal dzinenge dzitori nechidhindo chekuti dzakagadzirwa muMozambique. Kana dzasvika kuPortugal then dzobva dzachizonzi dzakagadzirwa imomo muPortugal, dzokwanisa kuzopinda muEurope. Saka ndo mashandiro avanoita varungu vacho ivavo. Sekuru vangu vaiva nemari yakawanda, vaiva nemombe dzakawandisa, uye zvekare vaitoremekedzwa kunyange nemachifu nekuda kwekuti vainge vaine mari, but hakuna ainge achizviziva kuti sekuru vangu ndo zvavanoita izvi. Vane mhiko dzavo dzehurombwa idzo dzavainge vachitevedzera. Dzimwe nguva taikwanisa kumutswa tobva tanzi handei kwasekuru, kumba kwasekuru. Taiti kana tasvika pamba pasekuru taivaona vakapfeka gauni ravo rebleki, tobva tanzi tose tinge tichiuraya huku. Taiti kana tauraya huku then sekuru vaibva vachizotanga kunwa ropa riya, vobva vachizotanga kutigezesa neropa iroro. Saka muvhillage vainge vakaita mhiko dzekuti wose anenge azama zvekurima asazombofa akabudirira, nekuti ndiyo covenant yavainge vakaita nen'anga yavo. Saka mukukura mukomanashi ndakakurira ndiri mazviri, but ndakaona kuti zvine madisadvantages, nekuti ndakatanga kuita mawet dreams kubva ndichiri ne10 years. Mumba ndaitoona takarara, gogo vachitopinda mumba vobva vatotanga kutondikurura hembe dzangu vobva varara neni, uye zvekare madzikoma angu awo ainge atoroora vakatanga kuita matambudziko kusasimba musana nekuti vainge vachirara nagogo. Pane vamwe mukoma avo vakazozvisungirira zvainge zvava kutoitika kunyange nemasikati. Vaiti kana takagara zviya nagogo, gogo vaikwanisa kungotanga kutambisa makumbo avo. Saka mukoma ivavo vaibva vati, matotanga gogo, matotanga kuhamunyari here kunyange pane vanhu. Saka mukoma
sezvo vainge vari ivo munhu mukuru mudzinza vakazombozama kufamba kwavakaita vachida kuita eco back to sender kuitira kuti vasazoramba vachitwa mbobobo nagogo. Vakabva vachizovakoniwa ndokubva vachizogarwa nemhepo yevanhu vakafa vakazozvisungirira, ndiko kufa kwavakaita. Zvakaramba zvichingoitika mukoma. Then ndipo pandakazoti ndakurawo, apo pandainge ndatova form 4 nerimwe zuva ndakati ndakagara ndainge nditori kuchikoro, ndo pandakaona gogo vachiuya kwandiri. Ndikati, gogo, manditevera kuchikoro? Vakanditi, uri murume wangu, ndoda kuti tinge tichirara tose. Ndakanzwa sikarudzi yangu kuti yainge yakatobatwa nemunhukadzi, kusvika ndichizopedza urume hukatobuda ndikatototesa shoti randainge ndakapfeka zvekare nechipfeko chemukati. Ndo pazvakatotanga kutoita wese ipapo. Ndiri munhu ainge ari very intelligent muchikoro, but even though ndakapasa mukoma ndikatosvikawo form 5 form 6 ndikaenda kuuniversity, but kuti ndinge ndichikwanisa kuwana basa ndakakoniwa. Sekuru vainge vakaita mhiko dzekuti hakuna mwana wavo kana kuti mwana wemwana wavo achazokwanisa kubudirira nedzimwe nzira kunze aita izvozvo zvekurima. Zvino zvekugara mumavillage ndainge ndisingazvikwanisi, because kunyangwe vainge vaine mari mukoma, but freedom painge pasitomborina. Vabereki vangu chaivo motikari vainge vasina, vaitoti kana vaine kwavanenge vachida kuenda vaitoenda votonotora motikari pamba pasekuru, nekuti sekuru ivo ndivo vega vainge vaine motikari. Saka kana uchishandisa mishonga unogumisidzira wava kutogodokera nevana vako. Mishonga iyaya inozoita sekunge yava kukupengesa. Saka sekuru vainge vakatoita mhiko, vakaitira mhiko zvekare nevana vavo kuti havana mwana wavanoda kuti ange achizokwanisa kubudirira, like kutengawo kunyangwe motikari zvayo. Vakati havana mwana anofanira kuti ange achitenga kunyangwe motikari. Saka vabereki vangu mukoma ivo vaitoti kana vaine zvavanenge vachida vaitoenda votonokumbira kuna gogo nasekuru vopiwa. Kana waenda kwawaenda paunodzoka, motikari iyoyo hautendedzwe kuti unge uchinoipaka kumba kwako, unofanira kuti unge uchinoipaka straight kumba kwasekuru nagogo. Saka ndichitarisa ndichiona zvinhu zvose ndakaona kuti zvainge zviine madisadvantage nekuti there is no freedom at all. Saka ndipo apo pandakabva ndachizoti ndawana basa reugarden boy, ndikatanga hangu kugara muHarare. Mainge muri mugore ra2011. mukoma ndakatanga kusangana nemaspiritual attacks, asi ndinoda kutenda Mwari kuti pamba pandainge ndichishanda vanhu vepo vainge vachinamata. Saka murungu wangu akati amuka one day akandiudza kuti ainge aine maspiritual attacks awo ainge achisangana nawo, and ainge achiziva kuti zvainge zvichikonzereswa nekuti ndainge ndava kumushandira. Saka zvakakosha kuti kana uine mushandi, kana uri munhu anonamata, unofanira kuti unge uchigara uri pamabvi ako, nekuti the moment yaunonzi waita mushandi, zvose izvo zvinenge zvifanira kuti zvinge zvichiitika kwaari, kana aine mhiko dzinenge dzakatemererwa paari, zvinhu izvozvo zvinozokuafekta futi iwewo financially, sezvo patiri isusu tainge takatemererwa mhiko dzekuti hakuna anotendedzwa kuti ange achibuda muvhileji ange achizoshandawo mutauni. Munhu wese anofanira kuti ange achingoita zvekurima, achingofa ari murimi. Saka ipapo pandakatanga kushanda muHarare, murume wandainge ndichishandira akatanga kusangana nemachallenges kubasa kwake, zvekare nemabusinesses. Aiva nekombi iyo yakazototorwa nemapurisa ikatonyura mushure mekunge yatsika munhu mutauni, driver achitiza mapurisa. Saka ndo mamwe machallenges awo aunokwanisa kusangana nawo kana wafunga kubatsira munhu anenge aine mhiko dzinenge dzakaiswa paari, munhu anenge aine a generational curse inenge ichimuteverera. Saka ndakaitawo lucky apo pandakazotendeuka. Ndatendeuka ndakazosangana nemusikana ainge achinamatawo. Saka aindikurudzira kunamata kutsanya, nekuti kutsanya kwakakosha.
kana uine makesi awo anenge ari pauri, hakuna chinhu chakakosha sekutsanya. Ameno zvinoitika mumweya kana wakatsanya, nekuti paakanditi the first time ngatitsanyei, mukomana She ndakatanga kusangana nemaspiritual attacks. Ndakapotsa ndarumwa nenyoka more than 8 times, ndichipotsa ndichirumwa nenyoka sezvo ndainge ndichishanda sagarden boy. Ndaingoti zuva randinenge ndakatsanya chete, mukomana She ndaitokutiwa nenyoka. Ndaiti paya ndichishanda otokaruka watoona nyoka inenge iri padhuze pako yakatosimudza musoro painenge yava kuda kukutema, ndopa waizoiona. Rimwe zuva ndakatopotsa ndatemwa nenyoka ndichitimbirira zvangu ndichidzurira mapundo mumaruva. Mukoma ndakangonzwa mhepo padhuze neruoko rwangu, izvo yainge iri nyoka yainge yandipotsa. Yakati ichida kunonditema mukoma, haina kukwanisa kuzosvika padhuze neruoko rwangu. Ndakavhunduka zuva iroro handiri kanganwe. Apa yainge iri cobra. Apa ndainge ndakatoisa hangu zvima-earphone ndichiteererawo hangu gospel music, sezvo musikana wangu akazova mukadzi wangu aindikurudzira kuti ndigare ndichingoridza gospel music. Zvakakosha, especially kana muri vanhu vanopota muchibatwa nemadzikirira. Iti paya kana wava kunorara, kana uchikwanisa isa hako ma-earphone orara uchiridza gospel music, especially deep worship. Kana kuri kunzi unenge usingakwanisi kuisa ma-earphone, tora foni yako ongosarudza masongs ako, ogadzira playlist masongs egospel, ongorara achirira throughout the night. Kana kuti mharidzo, inini ndairara ndichiteerera mharidzo dzana Pastor Chiweshe nemamwe mafundisi akasiyana-siyana, even though ndainge ndisingaende kune mamwe machurch, but ndaingoti mharidzo yandinenge ndasangana nayo ndobva ndatongoisa mufoni mangu, ndozoti paya kana hwava usiku ndorara ndichiteerera kunyange ndiri kubasa. Ndozvandainge ndava kuita, nekuti zvinobatsira, ende ndakaona kuti zvinobatsira. Ndaiva munhu wekuti ndainetsekana nemadzikirira, nekuti paya pamadzikirira zvinoitika ndezvekuti it's either unenge uine mhiko dzinenge dzakaiswa pamusoro pako, wakaitwa sacrifice but nguva yako yekufa isati yauya. Saka zvandakaudzwa navamwe bankuru ava ndii ndakazotovabatsira, vakazotobvawo kumusha nemhuri yavo vakazotanga kugara muHarare vasina chavainge vainacho. Vakangosiya musha, mombe, zvose vakangozvisiya, vakauya vakatanga kurarama upenyu hutsva muEpworth. Ndimo mavainge vava kugara vachitambura zvisingaite, asi vakati, mwanangu, ndikuda kuti ndinge ndichigadzirira ramangwana rakanaka for hanzvadzi dzako nemadzikoma ako. Saka vakangosiya musha. I just imagine kuti umwe munhu akazotengeserwa musha wakadaro nemhiko idzo dzakaitwa pamusha ipapo nasekuru vangu, ameno kuti munhu iyeye anokwanisa kuzopagara here. Saka ndakavabatsira, vakabva kumusha vakauya muHarare, vakatangawo kugara muHarare. Saka bankuru ndo vakazondiudza, vaita vachindiudzawo zvimwewo vainge vava kunamatawo. Saka zvimwe zvavakandiudza ndezvekuti kana kuri kunzi unenge wakaitwa sacrifice yekuti nerimwe zuva chikwambo chinofanira kuti chinge chichizokuuraya chichinwa ropa rako. Saka paya paunenge uchiti uri kuita madzikirira, uri kupota uchibatwa nemadzikirira, hanzi zvinenge zviri zvikwambo zvinenge zvichitouya zvichidzidzira pauri zvichiti munhu uyu watichazoda kuuraya tingamuuraya tichishandisa strategy ipi. Saka pose pazvinenge zvichiuya ipapo, iwewo unenge wakaita semhuka yazvinenge zvichivhima, izvo zvinenge zvichitokuvhima kusvika zvazowana strategy yekuti munhu uyu musi watinonzi tinoda kuzomuuraya tichamuuraya nenzira yakati. Saka ipapo paya paunobatwa nedzikirira, ndokusaka uchiona sekunge unoita sekunge munhu wava kuda kufa. Paya paunenge wava kutonzwa kutoti panapa ndaparara, ndava kutoenda,
zvobva zvachizokusiya nekuti nguva yako inenge isati yakwana yekuti unge uchizofa. Saka madzikirira ari very dangerous nekuti unenge uchitopa ground muvengi, unenge watova sort of like ground rebhora rekuti zvikwambo zvinenge zvichiuya kuzodzidzira pauri kuti zvinge zvichizokudzipa kana nguva yakwana. Saka vakanditi kana ukakwanisa kurara hako uchiridza mharidzo dzako zvinobatsira zvikare kubva kumadzikirira. Saka ipapo mukoma ndakatanga kuteerera mharidzo dzandainge ndichiteerera, uye zvekare ndainge ndichitokwanisa kuti ndinge ndichitorara hope dzakatonaka pasina kumbodzvinyirirwa nemadzikirira kana kurota gogo vangu. Gogo vangu mukoma vakazonditsvaka apa vainge vakura, vakauya kuHarare vaine mamwe madzikoma angu. Ipapo sekuru vainge vava kurwara, saka gogo vainge vasingachakwanisi kupinda mumba umo mandainge ndichirara. Ndairara kucottage pamba pandainge ndichishanda ipapo. Handizivi kuti vakaudzwa nani, because even though bamukuru vainge vachiziva pandainge ndichishanda, but bamukuru havaimbovaudza because ivo bamukuru vainge vasingachatodi zvekuti vange vachiita communication nevabereki vavo nedzimwe hama dzainge dzichiri kuita zvechivanhu ichocho, izvo zvinenge zviine urombwa mukati. Saka ndakangoti nerimwe zuva mukoma varungu vangu vainge vasipo, vaenda kunze kwenyika. Ndipo apo pandakangonzwa motikari yakapaka pagedhi, ndikabva ndachizoenda ndikanodongorera. Pandakadongorera ndakabva ndachizoona kuti yainge iri motikari yasekuru. Ndikaona kuti motikari mainge mutori nagogo nemamwe madzikoma angu. Mukoma nashi vainge vachitoda kutondikidnepa kuti vange vachidzokera neni kwaMutare. Ndakaridza mhere, lucky enough vamwe vavakidzani vakazviona. Saka pandakaridza mhere vakabva vachizobuda vachimhanya vachiti kochi. Ndipo pavakabva vachizondisiya vakapinda mumotikari, vakasimudza motikari yavo vakatiza mukoma. Saka vavakidzani vakazoya vachindibvunza kuti kochii chainge chaitika. Ndikavaudza kuti dzainge dziri hama dzangu, dzainge dzichida kuti ndige ndichienda kumusha. Vakati tofonera mapurisa here? Ndikati kwete, siyanai nazvo, because mukomanashi dzimwe nguva unokwanisa kusangana nemunhu anokuitira chakaipa, but munhu iyeye anokwanisa kukuitira chakaipa nekuda kwekuti it will be spiritual warfare. Kana muvengi akutadza spiritually, anoita zvinhu physically zvekukukanganisa kuti usazoramba wakamira pamberi paMwari. Saka ndakaona kuti hondo idzodzo dzaisazopedzwa nemapurisa, and tinoda kutendawo Mwari nekuti vakandipa that vision yekuti ndisazoita police case, nekuti pakuzonoita police case ndakangofunga ndikati pakuzoendesana kumakoti zvimwe kuda vaikwanisa kana kuzotowana access kwandiri, because ipapo vainge vasisina access gogo, vainge vava kusakwanisa kuuya mumba. Vaiti kana vakauya paya vachinditsvaka ndaingovaona vakamira kumhiri kwerwizi vachida kuyambuka, asi vaiti kana vava kuda kuyambuka murwizi imomo maibva machizobuda makarwe akawanda obva atanga kuvamhanyisa. Saka vainge vasina access kwandiri yekuti vange vachindiita mbobobo. Saka ndakaramba ndichingonamata, ndikaroora mudzimai wangu. Vabereki vangu vakaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu, vakati handina chandichabuda nacho muupenyu nekuti ndainge ndaroora hure randainge ndasangana naro muHarare. Takaita mwana wedu wekutanga. Yepano pakuzoti ndava kuda kuvaka mukoma, ndakavakira kumasvingo, even though ndisina kunovaka kuvillage kwakaberekerwa mudzimai wangu, but pakataurwa mashoko mamwe akandirwadza, anondirwadza kusvika pari nhasi. But banguru vakandikurudzira kuti ndinge ndichiita zvandinoita ndichifunga remangwana. Saka ndakavaka musha wangu, uye zvekare vamwe vanin'ina vana vabamukuru vakazonditeverawo muvillage mandakatenga stendi. Saka takatotangawo kadzinza kedu. Saka ipapo mukoma ndakati ndichiverenga bhaibheri ndopandakangosangana nenyaya yaAbhrahamu yekuti akanzi ange achibuda munyika yaakaberekerwa nekuda kwekuti they were idol worshippers.
saka ndo zvakangoitikawo kwandiri mukoma. Vanhu vakaromba, they are idol worshippers, vanotonamata zvimwari zvavo, ende zvinongoramba zvichingounza magenerational cases. Saka ndakasarudza kuti ndinge ndichirarama humwe upenyu hutsva kure nedzinza rangu, nekuda kwekuti pane mamwe macovenants awo ekuti covenant iyoyo kana ukaramba uri munzvimbo imomo umwe mawakaberekerwa, umwe mayakaitirwa zvekare covenant, haufe wakakwanisa kuzoiparadza covenant iyoyo, uye zvekare nemagenerational cases anoramba achingokuteverera nekuda kwekuti unenge urimo munharaunda imomo, munenge muine macovenants akawandisa ekuti kumaparadza haufi wakakwanisa kumaparadza. Ndokusaka ndakazosarudza kuti ndinge ndichiregedza kunovakira kwedu kwandakakurira kwaMutare ndikazovakira hangu mumasvingo. Izvi ndakazviitira kuti magenerational cases asazoramba achiteverera vana vangu nevana vachazozvarwawo nevana vevana vangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, munozvionawo sei nyaya iyi yavari kutaura? Munoiona sei yekuti pane pamwe pekuti you just have to move on, wotongobvamo muvillage imomo mawakaberekerwa, because kune mamwe magenerational cases ekuti kunyangwe ukanzi wanamatirwa sei, wabatsirwa sei, but the fact yekuti you are still in that same village umo makaitirwa macovenants acho, either nemadzisekuru kana kuti vana baba venyu, unongoramba uchingotevererwa nemagenerational cases iwawo, nekuti mhiko dzacho dzinonetsa kudziparadza dzose. Saka munongoramba muchingorarama muri under magenerational cases. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ya, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Saka nyaya iyo vakataura nyaya yemharidzo yekuti zvakakosha chaizvo kuti paya paunenge wava kunorara, it's good kuteerera mharidzo kana kuti gospel music. Hanzi zvakakosha izvozvo. Variko here vanokwanisa kuti pawo mharidzo, mupotawo muchitipa mharidzo? Muriko here? Kana muriko, so that tinge tichitanga kuitawo chirongwa chekuti per day or tinotenderana kuti per week toita mazuva ekuti panowanikwawo chirongwa chekuti panouya vanhu vachiparidza, vachiisawo mharidzo yatinozoisa panapa paYouTube pedu. Tinokwanisa kuita via Zoom, tobva tarekoda anenge achiparidza, then we record via Zoom, then tobva tachizoisa panapa pachannel kuitira kuti vanhu vange vachizobatsirikana. So kana kuri kunzi zvinenge zvichiita, you can tell me what you think in the comment section. Uye zvekare ndinenge ndichizoisa that link yacho meeting yeZoom, eni vanenge vachikwanisa vouya votipa mharidzo dzavo, then tobva tachizoisa panapa pachannel yedu yeYouTube kuitira kuti usiku paya sezvataurwa namukoma vedu ava, kuti kana uri munhu anenge achitambudzwa nemweya yemadzikirira, unongoteerera mharidzo iyoyo yatinenge taposta. Is it a good idea? If it is a good idea, you would tell me, then ndobva ndachizogadzira link racho, then tobva tachizosangana kuZoom. Ndo mamessages awo andanga ndinawo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.